But inini ndiri shofe, ndiri Uber driver. Saka this is a response from an Uber driver. Ndichikuudzai kuti inini ndaneta neSouth Africa ene ndoda kudzokera kumusha. Ndiri kungoda chete chasara, ndiri kungoda chivindi. Kudzokera kumusha kwakuda kakuriska so. Muriskiro watakaita tishoya kuno kukandiri seni ndakauya. Zviyazo kungotongoudza munhu kuti ndakuuya apa munhu wacho ndangotaura naye paFacebook. Saka ndakariska kuuya kunoko. Chasara kuriska kudzokera kumusha. Munomboziva here imi kuti kudzokera kumusha uchibva kuCape Town yatove achievement. Ukatobvunza kuti gore rino wakaitei nemari yawakashanda, unoona kutongoudza munhu ndakaenda kumusha ndikadzoka. Unoziva kuti izvozvi kutoudza shamwari dzako kuti ndakuenda kumusha dzinotoona sekuti waachiva zvinhu zvihombe just kungoenda kumusha. Ende paunodzoka vanhu vanenge vaida kutokugamuchira, even ukati kumunhu uya unitorewo pabhazi, munhu anouya achimhanya uzi anenge achiziva kuti waya netunzungu, tumagaka, tunyimo tunonakanaka. Zvakutonzi zvinonakanaka izvozvi tiri kunoko haasiri mabiscuits, haasiri madrinks nechichi zvimwe zvinhu.